musikana kana chimbira chamwana basa chimbira mwana asiriwa changu chimbira unobiga mwana wangu baba mwana wangu donobiga mwana wangu nini nsipo meva kwa kutuma mosi na mahavu mizana ama isabe tuzoona sentu mwana odasi donoba chituma chimwana wangu never kwa kavibwa sisina musoro tinotaurirani votora musoro womwana voita zvavanoita nyika munomana imwe musoro iri kutorwa mana chanza zvinzvo iri mari chose saka izvozvo ndozvichaita kuti chero vakamutora vakamenisa kumadresa kwavo inini ndichanopinda kusvika ndaona musoro wami chii kuti wafukirwa ainawo toziva kuti chimoslem this is hmetro moslem aibvumidze vakadzi kuti vange vari panorigwa chii chichaitika ini ndozvandataura kuti ini ndinichaita last special kubva pakuvara mishoreza kuti ndendiri mishanga simuslim mishaenda kumuslim jng jesus generation ndo cheche ndechipinda mishanga yemuslim mazama ari pa